Nyika yakangotarisa yakangoti vavava. Mageneral ari kudonha brigadier by brigadier, day by day. Chitiko chiri kuonekwa kunzi vanhu nemafamilies emabrigadier nemagenerals, they are now being criticized. Asi vanhu votobuda pachena vachiti nyangwe nenational hero status yacho havangomboirambi, voda kuti inouya ine mabenefits. Isanapinda mashoko buda panguva ino nhau yakakurumbira muzoro nezuro vanhu vakanzwa pamusoro pekupasa on kwakaita General Hungwe aiwa end. Chitiko ichi chava chakashandisa vanhu voda kuti reason yekutsakatika kwawakaita haina kumenjenewa, zvasiya vanhu nemaquestions. Don't subscribe or like on the bell icon. Until 2030 chikora zvikananda mudanyira chiti the cycle of losing our generals to sudden circumstances must end. These are not just losses, they are pure assassinations. It's a high time families decline the hero status used to sugarcoat these tragedies. Stop the silence, demand the truth. Generals wake up. Do mashoko e wake up call iripo mune magenerals. Topinda macomments panapa tiri kunyaura zvakawanda. Vanhu vanouya chikumira to this post vachiti Zimbabwean families will never refuse the heroes statuses because it comes with packages. ED makes sure it must seem like the families are gaining more when the generals are gone than when they were still alive. It's called a cycle of events. Tichato bvunza comrade Chinguri kuti makadonhedza sei comrade Tongogara. Mwanomira vachiti they are too docile. They think it will happen to someone else. That money and the cars they were given was not for free. Mumwe ndiye anopindawo achiti yei yerere, anopindawo achiimbawo nzeve yake ayo yamunoziva inoimbwa kana pachinge pafa magamba. Mana kukomesa ngishemerudzo afungira kuti kudiva usari pachitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.